Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZerare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa paTrare uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti hama mudikani gara wasubscribe nikutena on the notification bell. Madikani update yandinayo update iyo yenyaya yakaitika kunotoni uku tarisiva nyaya yemukadzi iye akamwa poison. Mukadzi uyu amwa mushonga unonzi roga uya musi wa 20 September akabva aenda akabva anofira mumba mavamwene vake. Afira mumba mavamwene vake zvakunetsa ndezvekuti hama dzemukadzi dzikuramba kuti mukadzi uyu avigwe. Ende panyaya panenge pane two sides. Da kuti tione side ravamwene vachitaura pavidhio apa. Mapedza kuona vidhio iyi ndichakuisirai vidhio raamai vemushakabvu wedu akafa muroora wedu after vidhio ravamwene. After wapedza kuona vidhio ravamwene vachikurukura nyaya yavo vachitaura nyaya yavo kuti muroora akafa zvikazofamba so saka tikunzi tibvise mari yakadai so kunze tikwanise kuviga chitunha kuti tikwanise kuchengetedza mushakabvu wedu. Saka da kutanga ndakuisirai vidhio ravamwene vachitaura. Vapedza kutaura vamwene vandazokuisirai vidhio raamai vemukadzi nyakuzviuraya. Much love. Nematambudziko aya akawanikwa. Chii chezvo chakanyatsoitika? Chakaitika tongoti kubva musi wa 22 kumanheru takaswera tese hedu musi wa 22 nemuroora kumanheru ndobva ndazotaura nemwana wangu mukomana tichisenderana mameseji ndichibvunza kuti uri sei, anogara kuBurawayo ndiko kwaanoshanda murumu wake. Saka then padaro abva ati mama musoro wangu uri kuita sei, uri kutema. Ndikamuti itora tsunami kana mapiritsi kana kumwa mvura yakawanda inogona kunge riri zuva sekushanda kwaunenge uchiita pazuva, kana remoni nesauti okwiza oisa remoni sauti musoro wese zvikanzi ahorayiti mama regai ndidaro. Saka zvemazuva ese ndikati kune muroora ndobva ndingirisendera meseji muroora ndikati makoti maswera sei, ngirini nhasi 9 dzakutokwana ngatinamatire vanhu vari kurwara, murume wako ati ari kutemwa nemusoro. Makoti ndobva ndipindura mashoko ekuti imimi azoudza sei imimi asingaudze nini kuti ndikutemwa nemusoro, aye achiudza imimi matambudziko ake asingaudze nini kuti ndizvo zvandiri kunzwa ndabva mutaura naye asi haana kundiudza. Ndikati sorry, haana kuziva kuti haana kuita sei kukuudza, maybe akangana kukuudza kuti musoro kuita sei uri kunditema. Zvikanzi handisi kutaura, haana mbotaura neni. Ndikati haana mboziva kuti hamusi kutaura, haana mbotaura newe. Haana kuziva kuti pakutaura naye pacho haana kuziva kuti wanga watombotaura zvavo, asi kuti ataure kuti audze mumu wake kuti musoro kunditema haana mbotaura. Ndikati sorry hako makoti. Akakanda mameseji 5 vachiti mimi hamusi muturikiri wangu, handizvide. Ndaingomupa rurekero ndichiti sorry hako handina kunge ndazviziva, asi ndangotori zvemazuva ese seumwe wangu. Meseji akapedzisira kupindura kati nditori nestress dzangu. Ndikati it's okay, sorry handina kunge ndaziva, ndachingotiwo sekutaurawo sevana vangu, ndaingoti ndizvo zvine chingoripo. Bvati arege ndidarikire ndinobhadhara chibage. Ndikati azofunga zvekunobhadhara chibage, zvikanzi ndafunga zvekunobhadhara chibage. Pane hembe dzatakatorera mwana wake akauya sina hembe kubva kuna baba wake. Ndobva aenda anobhadhara chibage chiye, ndobva adzoka, ndobva zvikati nanchirimirira kuti baba wabude. Mimi mama nezuro zvamakaita zvakatondibhowa mazuva akawanda ose munogara muchitaura nemwana wenyu, mwana wenyu handiudze maproblems ake sei achiudza inini. Ndikati ingava ndakati sorry wani. Zvikanzi mimi ndimi makaudza mwana wenyu kuti ndikutaura naBakimbari. Ndikati inini ndini ndakati utaure naBakimbari maringe nenhau yemwana wakaenda notora. Mwana uyu akauya anga achigara nastep mother, anga nemavanga ekurohwa, akaningirina ndichitiudza baba wake. Saka inini
ndakatadzei kukudza kuti taurana nebaba wemwana usanetsane nemukadzi wacho, nekuti pawakanetsana nemukadzi wacho wane mashoko yakakandidzana. Mukadzi wacho akati ndichasachia mupupuri ndichiita se ndogona kukwapurira iwe wese newana wako tuiwawo. Ndobva ndati siyana nazvo zvauri kuita zvekukandidzana mashoko nemunhu, taura nebaba wemwana. Kana vaine rubatsiro rwanotiitira wotiitira, ndikuda kuti tizive kuti mwana anogona kunge akatokanganisika mukati apa pambakadunduvira ropa, pakadhinda shamu panapa, apa pakatozvimba. Ndikati toda kutoti ungowana rubatsiro, kana paine mari aine mari atipewo mari tiende nemwana kupi kuchipatara, nekuti mangwana zvinozotinetsa nekuti mwana wehazi vedu wemusha medu. Saka chandatadza ndobva tanga kupopota inini mukundishungurudza. Ndafonera mama wangu tameke mbari kangani uchiya uchindipopotera uchindishauta uchingokutarisa, inini bheta ndizorore zvangu nekuda kwokuti kutaura ini handidi. Mangwana ndosafamba ndingonzi inini ndakaipa, handidi kuti ugare nemurume wako. Ndoenda mbiri yakaipa kuti ndarambanisa mwana nemukadzi wake, zvinobuditsa picture ipi. Ini ndaneta mekimbari pese paunoya nechingokunyararira. Ini bheta ndiningirina ndimwe hangu mushonga ndizorore, kana kuti regai ndibude panapa ndimboenda kure. Mimi kana marefekta pfungwa dzenyu ndarefekta dzangu ndozodzoka. Ndatanga kutestira mai yake mameseji, akabva aramba achipopota, shoko rakazobuditsa zvikati. Saka kuda kuti zviri kuitika pamwana mune chekuita pane zviri kuitika pamwana mucheche wandinaye akabuda masare. Ane 6 months. Akabuda masare? Akabuda tumasare. So ndikati tumasare ndobva ndanoratidzawo chikuru. Akati apamwe mamhenoti saka imboenda ine kuchipatara. Saka iye akaenda kumapostori kwakaenzi usanochekesa mwana masare, usanochengesa mwana anozobuda ropa rakawanda, mwana akaita sei akafa. Saka imi mune chekuita. Ndipo pandakatanga kuchema ndichikumbira regerero nchiti sori murorana asingazive kuti ndizvo zvandiri. Pesa paregere chikundiudza kuti ini ndini ndikukonzeresa kuti mwana aite sei arware. Ndikatopfugama pamakumba pake ndikambata maoko, sori makoti. Akandisasamura akati mukuti pwatire chipapa siyanei neni. Ndobva atobuda akati ndatofonera mama wangu anditi ndiuye ndakutonorongedza mari yese iri mumba ndakunotora ndiende nayo. Ndikatameke mbari musaende. Zvikanzi haiwa handisi kuda, mimi mukuda futi mukuda mari yandakaningira ndakasirwa nemurume wangu. Ndikati ndinoidinga wani makandipa mari wani. Murume wacho ndobva afona amenoti angafonerwa nani kuti mukadzi wako akuita noisi pamba. Murume ndobva afona akati ko mama chii, ndakamudara nchichema. Zvikanzi amekimbari iwe kana wamboona kuti zvanetsa imbosururuka ipapo pana mama, kana kumboenda kwamama kunyabhira pandiri kuuya ndinoya ndokutora ikoko, nekutoti zvingatonetsa kuno munozondikanganisira chibasa. Amekimbari vakangobuda vakati ndakuenda kumba ndakunorongedza zvinhu zvangu ndiende. Ndobuda kwakaita ndobva ndasara pamba. Murume wacho ndobva ndifonera bheki zvikanzi mama udzai gira amhanye kupi kumba anotesa amekimbari vati vada kurongedza. Ndaedza foni yavo iri kuramba kuita sei vadzima foni. Ende ngaanotarisa kuti vari kuite asarongedza asaende. Ndakugadzirisa zvekuti ndiye ndimutore ndigare naye kuno kubhulawa. Ndikata Grace ndobva asvika namakoti. Paye makoti akaisa mwana papewa kacheche kari kumusana. Ndobva asvika kuburutsa anga ari papewa. Ndobva azembera mumadziro anga ari papewa. Ndobva yachimhanya kwandiri mwana. Ndobva ndangosvika akamhanya achicheuka achita same yake. Ndobva ndangosvika ndobva ndangobata. Ndobva ndatanga kumurezva nchiti bhebhi wedu. Ame yacho ndobva wazobva pamadziro pangu akamira. Ndobva waenda nomirira necheparefu. Zvikanzi mama ime mama ndoda kuti musare muchichengeta vana vangu. Ndikatameke asi nyaya yemuchiri nayo nekunetsana kwataita tanetsana zvingani papa zvamungatozosvika kuti muchengete mama ndoda kuti muchengete vana vangu. Handina kuziva kuti munhu angatomwa kudhara mushonga atokanganisika kudhara. Ndobva atoita kunge ada kugadzisa
mwana kusunga kwanga kaita mwana apa achitotora kabhotoro kanga nemushonga ndobva atobheura ndobva aita munhu ngauye akadhakwa achida kuita sei achida kutiza ndobva ndamhanyira ndobva ndatsudzunira mwana ndobva ndinotambidza mwamai mwana angu ari pasaidi pangu ndikati ndibatirewo mwana ndobva ndamugadzika pasi ndobva wamunhonga ndobva tambata ndobva ndatanga kumwisa chii akatanga kuti ndada kuti ndimupe mukaka ndobva arova chigubhu chechibva chadona ndobva vanzi neumwe baba wepanext papo ndobva nditi aiwa mupei mvura ndobva zvanzi uyai mumurasise pamusawa pandobva ndatanga kumupa mvura ndichimupa mvura anga akubvuma kumwa mvura nichingomupa mvura akamwa mvura orutsa akapedza urutsa ndomupa imwe onwa orutsa ndakamupa zvigubhu 5 zvima5 liters zvemvura pandakamupa zvigubhu 5 izvozvo mungirini ndobva ndamubvunza kuti mari iri papi ndikumhanyise kukiriniki inini mari yandinayo aite sei aikwani kuningirina kuenda notenga kunonyoresa kadhi ndobva nditi mama mari iri chimumonaki munogara makadhi yemwana ndikati ahoright ndobva ndati ndikukumbira vanhu mufane kusara muchimupawo mvura regai ndimhanye ndinotora zvinhu hembe dzake dzekuchinja nehembe dzemwana ndione kumhanya kuchipatara nguva dzandakanomhanya kumba kwake uko ndichinotora ningirini hembe dzake nemari ndakudzoka ndopa ndakaona motikari ichikrosa ndobva ndatoziva kuti motikari yatotumira yabva kubasa kwemurume wake ndobva ndamhanya ikoko ndobva ndati ndimi abva kubasa kwanevha zvikanzi murume wacho anga andifonera achitoti mhanyai kumba motikari yakamira kumba kwenyu mama yabva kubasa muende nemukadzi wangu chipatara ndikati anditori kumba kwako ndobva wafonera mama wari kupi wari kumba ndobva ndakazoona motikari yacho ndobva ndaitera ndobva tatopinda motikari ndobva taenda pambuya chete ndakasvika akazvambarara murora achiti ndikunzwa kupera simba achiboda marutwe ndobva ndatora ningirini chijira chananacho ndobva ndampukuta marutwe ndobva taasumudza ndobva tapinda asumudzwa newakomana ndobva waiswa motikari ndobva tatopinda motikari ndobva tapuwa bhaketi nambuya jedheni nechi5 lita chechanji nemvura nekapu ndobva taenda rodhesa achimupa mvura anga ari kumashure achimupa mvura achirutsa ndichibvunza saka ukunzwa sei mudumbu hamusi kurwadza here aingoti mudumbu hamusi kurwadza ndikungonzwa kuita sei kupera simba achiti akanwa mvura orutsa asi matauriro acho anga achitotaura zvanchitoona kuti munhu anga abatwa shaya anga asinganyatsotaura zvakanaka kunosvika tanosvika kuchipatara tasvika kuchipatara kuti achikwanisa kufamba pakuburuka ndikati unogona here kuburuka amechete ndakati unogona here kuburuka tikubati anga akutodedera anga asisakwanise kusumuka ndobva abatwa nemukomana ndobva amusiya zvikanzi munogona here kufamba zvikanzi ndinogona saka panguva yendopo paakada kuti atene anga akutodona mukomana endobva akasika kumugama ndobva mumwe wacho anga amhanya kunotora chinhingirini chibhedha chinoiswa vanhu vachimhanya nayo muchipatara ndobva amuisa ipapo saka pakamuisa ipapo achimhanya nayo kuchipatara ndobva zvanzi akudhindisa kadhi ndiani ndobva azodzoka vakomana vaye wamburutsa pachivo ndobva tagara panze kuchipatara zvikanzi ndobva tapuwa bhaketi rine mvura nerisina zvikanzi mupei mvura kana mamupa mvura apedza 20 lita ndoti tizomupa treatment ndikati kumba tatomupa mvura inotodarika bhaketi patatouya kunoku 5 lita indechi6 yanga tichitomupa yanga yasvika muhafu ndobva zvanzi aita izvatataura mupechi imwe mvura saka ndobva ndakumupa mvura yemu ndichimwisa mvura wandakaenda naye anga ariwo mwana mudiki wane mwana 1 aitotya kusvikawo pane munhu nemaitiro zvanga zvichingoita zvikanzi muda kuti ndisvika apa kupindura maziso apo mwana anga achichema chinyararidza mwana njimupa mvura ndakazoti arege ndipe wakomana wekubasa mwana kuti wamutengere mayo ndobva ndanovapa nedhora ndikati mhanya munotengera mayo mumumwise mwana rege ndiite sendimboita nezvameyo ake ndobva ndakumupa mvura achinwa mvura achirutsa apedzera mvura iye isisaite isisadzike asi yanga chingoti ndipeichi mvura aingoita nemasaini ongoti ndidaiswa ndichimupa mvura zvikanzi
ngirini ndikupera simba ndobva ndati alright, ndobva ndaita kunge ndamugadziridza, saka ndobva aita zvekutongocheyama achirara. Paakangorara ipapa angangoridza paura apa nchiti munhu, ndobva ndatarisawo, ndobva ndaona aita pupu, ndikati pamwe kana aita pupu pamwe kuda kuti mushonga uyo wakugeseka nepupu iye, ndobva ndaramba ndichingompa mvura chete achinwa. Saka paakazoti ndikati pamwe aneta nekurutsa, abvira kare achirutsa, pamwe aneta mbabvu dzakurwadza, pamwe ada kumboti ambocheyama. Ndobva ndatanga kuchera mvura kutepi, ndobva ndatanga kumudira mvura kuti pupu iite seiyerere nemvura. Ndobva ndatozochera imwe mvura, ndobva pazoya masista zvikanzi situation yavapo iyi haisina mira zvakanaka, piwai magurovhisi ndikubatsirei. Ndobva ndapiwa magurovhisi, ndobva ndatora nepi rake remwana, ndobva ndatanga kumudira mvura achibviswa chisiketi anga akapfeka nezvese. Ndobva ndatanga kumuklina, wamubvisa hembe, ndobva ndatanga kumuklina chimudira mvura tiri panze papo, anga asati aiswa muchipatara. Ndobva pazoya chiwicheya ndisvika ngatibatsiranei kumusumudza, ndobva tamusumudza, ndobva tamuisa pawicheya. Ndobva zvanemasista makumbo ake haachakwanisa kugonya, ndobva vasongombata makumbo, ndobva pusha, ndobva aendeswa muchipatara. Muchipatara muye vane kanhu kakangomisa panapa, ndobva wamuisa injection, ndobva vakumutesa maziso zvikanzi imimi amai michibudai munomu ende munoita sei munoklina pamesera. Ndobva ndabuda ndichenda noklina pa, zvikanzi endai munoita sei vapei sipo yemuchigubhu ye vanowacha zvinhu zvake, munowacha hembe dzake. Ndobva ndapiwa sipo, ndobva ndati handiperekedzei, handikuzive kwazvinowachirwa. Ndobva ndamborasa imwe mvura mutoireti, ndobva ndaenda ndichinowacha zvinhu zvake. Saka uyo andaiti naye akabva anditeera achichema, zvikanzi anzi uyai. Ndobva ndati asi ashaya here, zvikanzi anzi uyai. Ndobva ndaenda, ndobva ndanosvika kwesvika, ndobva ndaona manga aiswa macho mavharwa dhoo, ndobva ndada kuedza kuvhura dhoo mamakiwa. Ndobva ndazonzi endai umu, ndichisati ndasvika mwemwe ndichitambidzwa pepabhegi chebreki, zvikanzi munhigirini hembe dzake isai umu. Ndobva zvanzi muda kutanikire, ndikatayo arige ndidzise momo ndozonodzitanikira kumba. Ndobva tapinda muna sista vanga vachimutarisa. Ndobva ndasvika zvikanzi tine urombo mama nemusikana uyo atisiya. Mama wavudza here, ndikati ndambotaura nawo kanditi kana pane zvaizoitika mune muchindibata muchinzwisa kuti zvamira sei. Amai vake vanogara kuinkomo. Ndikati ndobva zvanzi mambotaura nawo here kuti vauye. Ndikati wangonditi mozotizisa kuti zvinei zvafamba sei. Saka sista ndobva ati ndipei namba dzavo ndivafonere. Ndobva vatora namba dzavo, zvikanzi ndimi mai vari kudzo here, zvikanzi hongu ndini mai vari kudzo, zvikanzi maakupi, zvikanzi kuenda kupi kwacho, zvikanzi maudziwa here zvaitika, zvikanzi zvei zvacho vanhu, zvikanzi rikudzo hatisiya, zvikanzi vanhu vari koko handitombowaziva rukudzo kuti vanhu vari koko handivazivi. Ndobva watokata foni. Saka pawakata foni hatina sombotaura nawo, ndovasenge wakuzofonerwa nevamwe, tikati izvi zvakutoda kutoti hazvingodzwa pafoni zvaizvozvi. Vanhu kuchada kuenda vanhu vanoita sei vanotaura. Ndobva ndadzoka kunokumba, ndobva ndaziviswa hanzvadzi dzangu. Ndobva wazosvika kumanheru. Wasvika kumanheru ndobva wagara pasi, ndobva waronga kuti rege tiende tinoita sei, tinozivisa vabereki vacho. Ndobva wabuda, ndobva waenda vachinozivisa vabereki vacho. Vachinozivisa vabereki vacho
vakasvika zvikanzi pana gogo vanofana vakamurera vanogara kukwekwe ndovanofana kuuya vachiita zvese ndovane senemu yemwana uyu ndobva vataurirana zvavakataurirana vakasiyirwa 100 yekuti vanotorwa gogo avo zvadaro vawirirana zvikanzi ndobva vadzoka kunoko vana bhudhi vakudzokera futi ndobva vasvika zvikanzi uyai kunoku mutitore kunyabhira tikuperekedzei kuRN Park gogo vaivasvika vanosvika kuye gogo vaizvikanzi vanhu vavo vasati vapinda mugedhi tikuda 500 yemhere tikati 500 ndobva vafona kunoku zvikanzi kunzi kuti tipinde mugedhi pakudiwa 500 tikati isusu mari yacho hatina toiwana kupi zvikanzi kuti muonane nagogo wacho timozotangirawo ipapo vakabva vadzoka vakati hatisi kuzvikwanisa mari yatinayo i150 ndiyo mari yatinayo ndobva vadzoka ndobva vafonerwa zvikanzi chiuya ine 150 iyoyo ndobva vaenda nayo 150 iye zvikanzi pa150 yo 100 tinosainirana kumapurisa kuti takutambidza mari ndobva vanosainirana mapurisa ekuRN Park zvikanzi nagogo akati ndichatera reke ndinogeza ndobva vanabhudhi vabva vadzoka gogo aya havana kutera musachiwo ndobva vazofonerwa zvikanzi agogo vadonha neBP vaenda kuchipatara chekumadokero BP yakwira vadonha zvikanzi tipewo 2 hours pa2 hours idzi dzakabva dzadarika ndobva wafona zvikanzi zvakamira sei zvikanzi agogo aya hatichaziva kuti vaenda kupi wabuda watiza nemari ndobva tagara ndobva wazofona zvimwe zvacho ndasabvunzoona ndakutongoshungurudzika kuti kochi chaakuitika futi pane mazuva akawanda vachingoti dhireya vachiita sei zvikanzi zvinhu zvacho taakuita sei taakuda kuuya tizorarira ikoko mangwana taakuita deadline rekuti tiye tivige munhu yanga musi weSaturday ndobva varume vakati rege tinogadzirisa zvikanzi hapana ndikati hapana chichagadziriswa akapa kuda burial order inoda muridzi anosaina nesenemu yamakoti ndobva vati tiri kuuya wasvika kuye ndobva wangotendera vakati tikuda $50 yekuti tisaine mapepa ndobva wapiwa $50 iyi wachidhireya time ndobva 12 dzadarika ndobva ati handi tinoona kumba kwenyu kuitira kuti manheru tozodzoka tozozvita kana mangwana tozowiga mangwana vakabva vauya kunoku navo vachitaura zvakanaka navo saka nguva dzavakasvika kunoku vakauya nemotikari 2 vakasvika vakapaka apa vakati toda kuona amwene wacho ndokusvika kwavakaita ndobva ndabuda mumba ndandiri mumba ndobva zvanzi gara pasi ndobva ndagara pasi ndobva tanga kubvunza zvikanzi panapa pane murume ndiani murume wenyu ari kupi ndikati ni murume wangu akashaya zvikanzi hapana here vana baba vari panapa ndikati wamunoti vana baba munini kana vana baba mukuru ndikati hapana ndinitori amai ndiri panapa mwese wandinawo vana zvikanzi ko ava pamba nemapostori anga aripo vechikuru zvikanzi aisoso tinonamata nawo zvikanzi mimi mese panapa ndikuda uyu ndowandoda kutaura naye ndobva watanga kundibvunza zvikanzi chii chakaitika ndobva ndatanga kuvatsanangura ndisati ndapedza kuvatsanangurira nhau dzanziripo dzakaitika ndobva watanga kungondikata-kata vachindifumbura ndobva vasvika mukutanga kundiita sei kundirowa ndobva nditi sumuka ndobva ndasimuka ndobva panzi mwana wacho ari kupi nagogo wacho vanga varipo vamwe vakoma vechirume vanga vari majaindi
zvikanzi mwana wacho ari kupi nagogo wacho, ndobva vanzi mwana wenyu muzukuru wenyu uyu mwana wemwana wenyu, ndobva ati akandokauraya akandokapomorera pasi. Mumwe wacho mumwe zvikanzi aiwa gogo musetise musadaro, hazvisi zvamawinga zvekuti muuraye mwana. Ndobva wabvutira wakaita zvekubvutirwa mwana, ndobva ndatambidzwa mwana uyu. Mwana ndobva ndamutambidza tete wake vanova avakamubata, ndovakabva vauya achitora mwana. Vatora mwana zvikanzi mama chibudai panapa, endai nekuku vanhu vakuda toita zvekutokurwisai, vakati toda toti mwedu mwana aende nemumwe munhu panapa. Ndobva ndabuda, ndobva ndanomira pakona pemba iri uko, ndobva kwauya umwe wacho, ndobva svika ndobva ndirova, takamira ipapo. Ndobva hapana akadzorera, vamwe vanga varipo vachida bata vachimhanyisa vanhu vachirasa mvura dzanziri pamoto. Ndobva ndazongobuda, ndobva ndabuda ndakananga ndichienda kunohwanda. Ndobva pafoderwa mapurisa, ndobva auya, ndobva ndazoshedzwa ndiri maraini ndakatohwanda ndiri ikoko. Ndobva paya mapurisa ndobva ndazoenda ndichinokwira tichienda kumapurisa. Ndobva wazoya kumapurisa ikoko. Kune umwe wacho anga anditorera foni zvichinzi da kuona mameseji acho anga muchisenderana nemurora wenyu. Ndobva ndatomuratidza mameseji foni yaye, ndobva aitora nanhasi. Ndobva watoenda nayo zvese nelaini rangu, havana tombosiya foni yacho, zvese vanazvo ikoko. Ndobva zvazonzi nevamwe zine nyaya dzenyu dzinongoda kugadzirirwa chete kumapurisa. Ndobva tazokurukura nemapurisa aya, ivo ndobva shedziwa, ndobva atira kumapurisa ikoko. Vakatirwisa vamwe vacho vese havana kuuya. Vakabva vauya, umwe wacho anonzi rasta wacho ainzi pasta ndiye akauya kumapurisa. Ndobva taura ndobva zvanzi tangai mapinda imimi marova. Ndobva tapinda, ndobva tabuda, ndobva pazopindawo zvikanzi muda kuwasungisa here. Ndikati aiwa ini ndoda kuti vangogadzisa purogiramu iripo zvipere, nekuti mazuva awanda. Kurova hongu tozoti kurova vanogona kurwadziwa zvakangofanana nenini, ndogona kuti ndatadzirwa pamwana wangu zvaitika sezvo ndogona kungorwadziwa, but kutaurira nawo chinhu chakaingota chakanaka. Ndosaka tauya kuti titaurirane kuti ndipo pakuwasungisa, handipo kuwasungisa. Vakati hamuna kukwara here? Ndikati akukwara ndingakware zvangu, but ini chandikuda kuti vangotibatsira sevaridzi vemunhu. Ndobva zvanzi allright. Saka ndobva ndazonzi hai achibudai muite sei, muende nawo dzenyu, ndirege titaure nawo tivasoft. Ndobva buda ana varume vacho vaisvikanzi tikukumbira uregerero mama nezvaita sei zvaitika, tikukumbira regerero nezvaitika hazvatopera, tiri kuyazorara kuno kumba kumanheru. Ndikati it's okay. Ndobva zvanzi tikasvika mobika sadza, toda kuya tichidya sadza torara, mangwana toita tofambira mberi nerwendo rwedu. Tikati allright, zvatopera. Kumanheru akasvika tikatoti vanhu vanouya ivava, tikati pamwe havatombouya, tatorara. Ndobva watosvika usiku, svika kwakaita usiku ndobva tanga kusvika zvikanzi ndataura. Ndobva svika zvikanzi vanhu varipo vanoka, ndobva tatomuka tantakarara tiripo 3 nemumwe mukadzi anogara kune muzukuru wangu. Takatorara zvedu, vanhu vanga vatotiza, vatoona toti hapasi kugarika, togona kukanganiswa. Ingove 3 parufu rwese? Tandiri 3. Ndobva tatomuka zvikanzi tibikire sadza, mabika iri sadza. Ndobva muzukuru ndobva tomhanya kubika sadza. Zvikanzi hatidyi nemakebhichi, hatisi kuda sadza nemakebhichi. Iwe murume tsvagachi nevha tikumuda pano, murume wake. Ndobva auya zvikada kuti ugara apa. Saka mai vacho vainzi mai vacho gogo vacho vaingotuka vachita sei. Ndobva wapinda mumba manga ndiri ndichirarisa vana, kune twana 2 kacheche nekamwe kacho kane
kane 2 years chauti kachakwanisa gore 3 years musi wa 25 December ndo pachakwanisa 3 years. Ndokasirike mwana wangu chitoararisa mba ndobva wapinda mumba megogo ndobva wasvika kutonza magumbeze zvekuti uye mudiki diki ndiangati nechekunoko akatopotsa atoita se atodonha ndobva ndatogama ndikati vana vakarara apa hapana kana munhu mukuru vana. Ndopakazopinda mwana wamukomana zvikanzi aya mama musadaro munodonhedza mwana vasiyei vararise vazokurini ndikuda nefa mangwana nefa ndoda kukurowa. Ndobva vaningirina ndobva wabuda panze vachingopopota vachishaudha hatina mbowapindura vachiita zvavanoita. Ndobva wazobuda nemumwe watandakarara naye mukadzi ndobva aenda naye kunorara nawo kumba kwake. Ndobva tasara tikarara inini nemusukuru wangu ndobva tasara takarara tiri 2. Ndobva vakomana vangu vakagara panze nefa nemukoma wake nevavo vacho ndobva wapinda motikari mavo ndobva warara nefa nemukoma wake ndobva wasoti arege tivezorara imomo mama ndikati achiuya imotese murare munomu ndobva watorara. Ndobva kwachena kuseni zvikanzi yanga yanesuro zvikanzi hande tinogadzisa mapepa. Vabuda vaenda zvikanzi ayo nefa unozotera wabuda vaenda nefa ndikati nefa iwewo hazviite kuti uradzike vada uradzika munhu amai vake nyakubereka vasipo hazviite. Zvikanzi aya mama ndataura nawo mama saka vati hatina mare bhasi titumire mare bhasi ndiye ndite sei tipedze nyaya dzacho ndiradzikewo mwana wangu mazai awanda hatina mari yekuti tiise ikoko takangogara kunoko. Vari kupi mai vacho? Vanga vari kunyabhira. Ndobva ndatiwo ingoita zviripo wongotsvaga motikari yacho kuti vanoita sei vanotorwa vangouya vaite sei tingoita kuti zviite zvidarike kana dziri nhau dzekuzotaurirana mheno tinozongoona zvekuita ndizvo zvinenge zviripo. Ndobva vaenda saka anga akutaura nanambuya wake vaenda kunotorwa ndobva azoenda uko ameno twakazozviziva sei kuti nefa vari kutaura naambuya vake vari kuita sei vari kuuya nehanzvadzi dzavo ikoko. Ndobva ameno tichi chakaitika ikoko ndobva ndazongonzwa kunzi nefa arohwa zvisingaite paari ameno. Ndobva zvikanzi nemwana wangu mukomana ndichitobva kunogeza pambapo ndobva ndichedza zvikanzi mama fambisai manyai nandakatobereka kamwana kamusikana ndatomugezesa zvikanzi manyai mama endai uko ndikati kwakanaka here zvikanzi mama hazvinatombomira mushe nefa arohwa zvisingaite da kutomhanya tinospota motikari yacho tingete seti kufonera mapurisa vatoti vari kuuya kunoko vada kuyazokurwisai mimi kunoko. Ndobva ndadzokerera apa ndobva ndadzoka kumba ndobva ndatora hembe dzekuchinja ndobva ndabuda ndobva ndaenda kumba kwakoma wangu avo ndiko kwandakaenda ndobva ndanosvika ndikagara ikoko ndobva wafona vachifonera nefa nefa uri kupi vakadaira nefa achichema akanzi mama ndakuwara ndarohwa zvisingaite handina kutanga manje kurohwa vanga vachingotitenderedza mukatanga vachiita sei mari yese yanga ine muzukuru yebheriya yese yekuti titore bhodhi vakabva vamutorera kabhegi racho rese ndobva vanga vakatora chitupa nechizvese ndobva vamutorera mari yacho yese yekuningirina yekuti titore bhodhi nebheri yacho ndobva vatora yese mari ndobva waita sei ndobva watoenda. Saka uri kupi zvikanzi ndiri kungone mama handichakwanisa zvikanzi ndichasvika ndikati mama vakati svika kunokumba uya kunokumba zvikanzi ana mama wauya vasasvikire vasabudikire kupi kumba ikoko nekuda kwekuti vari kuda toyazovarwisa futi saka kumba kwasisa ndiko kwataita sei
kwatanorara pamba parara pasina munhu. Tikangoti vana ningrini bikai chikafu panapa, mukabika mubve panapa, anogona kudzoka futi vachita sei, vachita zvenoisi. Ndobva tarara kwasise neningrini nevaenzi vakauya vacho. Vaenzi vacho vanga vari vanani? Amweni amukurungai wangu inini. Mai vari kudzo? Amai vari kudzo. Ndovandandinawo ndovandazo. Alright, muri kuti Rukudzo akarerwa nambuya munin'ina wambuya ari kudzo? Alright. Akatanga arerwa nambuya wake, saka kushiya kwakaita mbuya wake ndipo pakazorerwa neava. Saka ivo vari kuti ndiwo mai musarachi pavana. Saka vakatanga vati imboite kuti tinovatora tivaturire kuti ndivo vanofanira kutungamira nekuti ndivo vane senemu yani ina Rukudzo. Tikaita kunge tavajamba hazvizoita nekuti ndiwo amai. Saka takazoona amai vacho vauya, amai vacho ndivo ambuya vacho ava hatisonyatsonzwa kuti chii. Ndipo pakazoti ana mai vari kudzo zvikanzi ndizvo vari kuita futi mimi chititsvagire mari tiite sei, tiuye tingoita basa racho zvipere. Saka apa tatongoomerwa, hatichatoziva option kuti toita sei, nekuti mari yacho yekunyaradzo yacho yekuzorora yakabva yatorwa, mari yetransport dzacho yakabva yatorwa. Vaitora ava ndivanani ava? Vaitora ava mai vakachengeta Rukudzo nemwana wavo mukomana nevanhu vavo vakauya navo. Ndivasvika pakutora vakabvudza mari dzese vakaenda. Izvi ndezvaNezuro? NdezvaNezuro. Ndezvakaitika Nezuro. Saka apa tinakana kuti pekutangira kana kuti tinyatsozoti tichawana mari yekutora muferi kana kuti tichawana transport dzekuti vanhu vatakurwa vaende. Ivo vakatora mari havaripi izvizvi? Vari muno havagari muno munotoni, vanogara kuWarren Park. Vakabva vadzokera kuWarren Park? Vakabva vadzokera kuWarren Park. Zvisina mbuya vakarera Rukudzo? Vari kunoku ndimai vari kudzo vekubereka? Ndimai vari kudzo vekumubereka, vakatotarisirawo kuti mukwasha ndiye achaita chii, achaita zvese, but mari dzacho dzese dzakabva dzatorwa, dzakabva dzaenda. Ko uye murume wari kudzo uyu Nefa mwana wenyu wamamutakarwa akarapwa here? Haana kurapwa. Ari kupi kutaura kuti? Uyu ari kuyapwa. Zvakaoma, tinoramba ichiti tine urombo nechitiko chinosuvisa chakadai mama. Apa iko zvinoso mangomirira kuti mukawana rubatsiro rwemari rwokuti muchengete muroora? Chokwadi. Maburial order angafambirwa here? Maburial order vanga vachifamba, saka zvangosarira kuti pepa rekwadhokta ndiro razononoka kuti rinosainwa nadhokta, vakati vanozovaona mangwana kuseni na8. Saka sofa kana vakavaona na8 wacho, mari dzacho nemazuva acho atagara kubasa kwake, mari yese yakapiwa yese ndo yese yakabva yatorwa ikaenda. Saka mama vari kudzo vari kuti kana zvinhu zvikarongeka zvazvo kuti mwana achengetwe? Vati mwana akachengetwawo tosongotauriranawo pazvinenge zviripo, tosiyawo tasungawo zvinhu zvake, toita sei toenda. Kana amagadzisawo chivanhu munozotipa zvinhu zvetosouya totora mudziyo. Saka midziyo yacho ndachimbotokumba kwaanogara ndekekuroja, muridzi anenge auda kuisawo munhu wekuti agare papo. Ininiwo pandirogara ndepekurojawo, akangotitenderawo kuti tiite sevanhu vaite sei vaone kuungana vasati tisazodzungaira. Vakati asi bhodhi haifaniri kusvika pamba, asi vanhu unganai pamba. Inhamo, hapana zvatingaite. Vadiwa vatariri, pano ndina mai vari kudzo mushakabvu uyo akazvipfuudza upenyu nekunwa mushonga weroga. Makadii henyu mama? Tiripo makadii? Tiripo. Mama,
ndanzwa kuchinzi hamuna kurera Rukudzo nekudaro haana senemu yakafanana neyenyu, ane senemu yakafanana neyamai venyu. Munganditsanangurirawo kuti chii chakanyatsoitika kusvika patiri pano nhasi? Pamusoro zvakaitika ndezvekuti inini ndanga ndichishanda Botswana. Ndakashanda Botswana inini ndaienda ndichidzoka kumba. Saka mwana waigara namai vangu kubereka inini. Saka mai vangu vakabva vafa 2007. Ndobva 2007 vakafa ndandiripo ndakazotogara navo muchipatara vakazofa ndinavo. Saka ndobva ndadzokera futi kubasa, ndobva ndasiya mwana ari pachipamba. Ndobva mama isusu munin'ina wamama wangu ini musara pavana uyu ndio akazokwanisa kutosa mwana chitupa ndasati ndava nechitupa. Saka manje ndo vakamutora vagara naye ndo pakazoti ndadzoka kuBotswana ini ndobva ndaenda kuDarwin kwanda ndakaroorwa ndisingazozivi kuti namba dzangu akadzwana sei. Ndobva tanga communicate neni ndobva ndabvunza ndiwa ndobva taura ndini Rukudzo mwana wenyu so mama kuno kwandikugara ndikushungudzwa nani nagogo. Ndikati wo saka iwangu wafunga kuti sei murume anga akandoora. Ndobva ati mwana ngatize ngauye tionere pamwe chete. Ndobva auya Rukudzo uya ndobva tagara naye Rukudzo. Ndobva ndagara naye kuDarwin ndobva ndazosemba kuDarwin nezvaingoitikawo zvekuDarwin. Ndobva tauya kumba kwedu kune hanzvadzi dzangu dzandiri apapo kwaCreek kunonzi kuMiss pakuinkom. Alright. Ndobva tauya tagara. Saka inini ndakazoenda kunoshanda pane rimwe purasi. Iye aigara pana vamwe mbuya vanda ndakakumbira kuti tigare pamba pavo. Ndobva aigara aishanda pane rimwe purasi nemukwasha wangu uyu. Mukwasha wangu ndotomuziva because taishanda tese pabasa nditori foromani wake. Murume waRukudzo? Ehe, taitoshanda tese. Saka ndandizozivi kuti vakazovhevhana sei naRukudzo. Ndakangozonzwa nzi December munoita sei aenda. Ndikati hawo. Ndobva Rukudzo azouya kunoko aitode mwana kamwana kake kekutanga kadika ndiko murume wake kutanga. Ndobva akazouya kunoko ndokugara kwaakaita. Saka gogo ini mama wandibva wakatosa mwana chitupa. Saka pakumutoresa chitupa apa manje vakushandisa senemikwani yamama iyoyo. Saka manje pazoitika dambudziko iri because yeru ndaikomunicata naye ankuruka yangu ndaikomunicata navo mukwasha ndaikomunicata naye. Saka ndisingazozivi kuti ava vanhu vakanetsana sei handizozivi vangu. Ndobva ndamutirongedza kuti se uye kumba. Akati mama ndikutorongedza ndikutouya kumba. Ndakangozonzwa yavayowe ndikati alright. Saka inini chiri kunyanya kundibata samai vemunhu ndazotorerutsa samai vemunhu sekuti senemu yakatora aisi yangu. Saka ava manje uyu anonzi ane senemu yakafanana yake haana senemu yakafanana nemwana uyu. Munhu ane senemu ndimama. Saka mama ava angakutungamidza mwana womukomana ina izvozvi sinomaona picture musi waitwa matare yake musi yechitatu. Ndakati chindisendirwa pikira ako pai ndikuone kuti waita sei ndokundisendera pikira mangwana. Iye Rukudzo hanzvadzi uyu akazoita bongosozo kuvanhu. Saka nezuro patakazoya kunoko ndobva ndatati inini ndandisinei zvakawanda nevakwasha vangu handidi kuvaomesera. Zvatoitika zvaita sei zvaitika. Tinozongoomesera nawo panhumbi mwana aita sei avigwa. Saka inini pana ndatouya kuno kumapurisa ndatonochema ndikati please ndokumbira kuti mwana achengetwe mazuva awandisa. Iko sinoti vana twake kafirstborn kake aka. Saka inini ndozvandangatochemera kuti dai mwana wangu azorodzwa zvinozouya ende futi hakusi kuda kuti ndingati vankurunga vangu ndivakonzera kuti mwana toramuka mushonga tese umwe iye gaone mhepo dzikwake dzasunda dzakamwana mwakata se hakuna munhu anofarira kuti munhu ungangonzi panapa wototora chikubhomwa mushonga mhepo dzekwakewo ndodzaita se dzangosumukawo. Saka ndachingoda kuti zvinhu zvifambe sezvazviri mwana wangu achengetewe zvapera. So inini kandizotaura nemukwasha wangu nehama dzacho tongotaura zvopera nokuti hapana pasingafiwi. Mama ndanzwa mashoko ane udzamu ekuti makoshesa kuti pane mwana uye mhuri iyi iri kuchengeta vana vaviri. Iri kungoti vana ndevedu nekuti vavari vemukadzi wedu vekufirst marriage yemwana wenyu neyeuyuyu. Uyu mwana wekuti anga uya nemakore manga ndaona kadiki diki aka kane 4 years. Alright. Wekuti anga ane makore 3. Wechipiri ndiye ane mwedzi minga 6 months. Ari kutonzi futi ane dambudziko raanaro. Ewa ndiri kutenda nekunzwisisa maita kuti mwana aradzikwe. Saka ivo mbuya ava
vekuuya vachiti varoda kuuraya mwana mudiki uyu, vokuuya vachidhimanda mari vakapiwa mari. Masombotaura navo here? havasi kutobatika. Ewa, tinoramba chingotenda nemwoyo wamaita, mwoyo wokubereka. Ewa, tinotenda zviwanikwa zvinowanikwa mukurarama, asi tinotenda nemwoyo wamaita wokuti mabatirana pamwe chete nemhuri yemugwasha wenyu. Ewa, ndinotenda. Tenda.